Tinokuchingamidza hama zvakare pachirongwa muparidzi anoti. Nhasi uno usiku huno tinokuvigirai chidzidzo kubva pana chapita 12 waMarako kana kuti Mark. Redza tiende pashoko tinzwe kuti rinotaura kudini. Randinaro nhasi nderepakombiyuta BDSC rechiShona, Bhaibheri dzvene reShona, Bhaibheri dzvene muchiShona chanhasi ndozvarinodedzwa. Saka tirikutaura pana Mark 12 pane musoro wenyaya unonzi mufananidzo wavarimi vakaibva. Zvikanzi zvino akatanga kutaura navo nemifananidzo achiti, mumwe murume akasima munda wemizambiringa akaukomberedza noruzhowa. Akachera gomba rezvisviniro zvewaini uye akavaka shongwe yokurinda. Ipapo akauchengetesa kuvarimi. Akaenda parwendo. Pakukohwa akatuma muranda kumuchengeti womunda kuti andotora kwavari mimwe michero yomunda wemizambiringa. Asi vakamubata vakamurova. Vakamutosa asina chinhu. Vakatuma mumwe muranda vakarova murume uyu mumusoro vakamunyadzisa zvikuru. Akapamhazve kutuma mumwe vakamuuraya. Vakatuma vamwe vazhinji, vamwe vavo vakavarova vamwe vakavauraya. Akanga asara nomumwe chete wokutuma mwanakomana waaida kwazvo. Akamutuma kwokupedzisira achiti, vacharemekedza mwanakomana wangu. Asi vachengeti vakataurirana vakati, uyu ndiye mudyi wenhaka, uyai ngatimuuraye nhaka igova yedu. Saka vakamutora vakamuuraya. Vakamurasira kunze kwomunda wemizambiringa. Munda wemizambiringa wachaiteiko? Achauya agouraya vachengeti vaya vomunda agopa munda wemizambiringa kuna vamwe. Ko, hamuna kuverenga here gwaro uru? Rugwaro urwu runoti dombo rakarambwa navavaki ndiro rava musoro wekona. Ichi akaita izvi uye zvinoshamisa pamberi pedu. Akatsvaga nzira yekumusunga nayo nokuti vakaziva kuti akanga ataura mufananidzo uyu pamusoro pavo, asi vakanga vachitya vanhu vazhinji, saka vakamusiya vakaenda. Amen. Amen. Nyaya huru iyi. Kristu Jesu mambo wedu anotaura kuti nyaya iyi haatauri as such, asi semanzwiro edu nemaonero edu. Zviri kunzi waireva maJudha, waireva imba yaAroni. Ndiye akanga akavaita vatariri. Kana muchida kuziva kuti wakavaita vatariri sei, izvi zvakatangira kune bhuku raExodho panyaya yaMozisi. Mozisi ndiye akanga ari mukuru kuna Aroni. Mozisi ndiye waitaura naMwari. Asi nekuda kwokuti Mozisi wakaramba kuti Mwari unoita kuti ave mutauri wakanaka nomudzidzisi wakanaka, basa iroro rakapuhwa kunani? Kuna Aroni. Aroni akanga ari mukuru wake, mukoma wake. Nyange zvazvo basa rakapuhwa kuna Aroni, Mwari haana kuuraya Mozisi nenyaya yacho iyoyo. Wakanga waramba basa ukati, ini ndiri munhu usingagoni kutaura zvakanaka, ndinondandama. Basa ramandipa iri iguru
wakachema wakati kwamuri kunditumira uko ndakanga ndichida kuurawa. Zvino munonditumira kunzvimbo iyoyo zvakare. Wakabvuma zvake, asi kukomplena kwake kwakanga kwanzwikwa naMwari. Mwari wakamuti okay, kana uchitya ndakukupa mukoma wako Aroni kuti ave mutauriri wako. Zvikanzi iwe uchaita saMwari kwaari, iye uchaita semuprofita. Kana Mozisi uri muprofita, Aroni waifanirwa kuita muprista. Mazviona manje. Asi uprista uyu hauna kuuya panguva iyoyo. Panguva yavakanga vari pamberi paFarao, Mozisi wakanga wakaita saMwari kuna Aroni. Aroni wakaita semuprofita waMwari. Mozisi waiti wakataura chinhu, Aroni waitsinhira nokutaura zvimwe chetezvo. Kana wakanzi ita chinhu, Aroni ndiye aiita. Mozisi aikwanisa kuzviita zvake zvinhu izvozvo oga, asi dzimwe nguva Aroni ndiye wakanga une tsvimbo yaakanga achiita, yaakanga apuwa naMozisi. Kana Mozisi ari akabata tsvimbo, ndiye aiita izvozvo. Saka vakaita zvishamiso zviya zvina gumi zvamakanzwa, vakapedzisira vakabuda munyika yeIjipita. Pakubuda muIjipita, pane nguva Aroni yaakatsamwisa Mwari. Aroni wakatsamwisa Mwari. Vanhu vakachemera kuti vaitirwe zvifananidzo. Nguva pfupi vabva pagomo reSinai, vachangopuwa murayiro naMwari, vakachema vakati tidi kunzwa nekutarisana naMwari. Zvikanzi Mozisi wakakwira mugomo, wakaita zvizuva achiriko 40 days. Vakati Mozisi achadzoka here? Tingaziva kuti chii chaitika kwaari mugomo. Chida wadyiwa nebere kana kuti wadyiwa neshumba, haachadzoka. Saka iwe uchitiitira zveMwari zvinotitungamirira zvakatibudisa muIjipita, kana kuti zvinotitungamirira zvakare kudzokera kuIjipita, zvikanzi tingaitei mugwenga muno? Zvikanzi pakaitwa zvimwari, vakapa zvindori zvavo zveminzeve, mhete dzavo dzavakanga vanadzo, nezvimwe zvishongo zvavo zvegoridhe. Kwakagadzirwa chimhuru. Chimhuru chaita sei? Chairova bundo, chairova pasi. Zvikanzi ndo chimwari chenyu ichi naAroni. Hanzi vanhu vakaita mhemborero, vakabayira kwachiri. Mozisi wakadzoka, hanzi naMwari, ndiri kunzwa mheremhere iri pasi apo, vanhu vako vaya, enda undoona zvavaita. Wakadzika wakaona vanhu vachinamata, vachipembera, vachimwa, vachidhakwa, vachiita sadaka, zvinhu zvakanga zvisina oda. Zvinhu zvavaiona kuIjipita ndozvavakanga vodzokorodza. Wapusa ndiyo yakanga iripo ipapo. Mozisi akasvika akazonyaradza, akapwanya chimombe chiya. Wakaita kuti vamwe mvura yakanga yakuyiwa chimombe chegoridhe chiya. Asi ipapo pakafa vanhu vazhinji. Zvikanzi uri kumirira Mwari ndiani uri kurutivi kwangu? Zvikanzi vaRevhi vakauya vakasvikomira kurutivi rwaMozisi. Zvikanzi mumwe nomumwe ngaaende anourayawo kwake. Pakaufa vazhinji, ndofunga varume vakanga vane zviuru 3 vakaurawa musi uyoyo. Mwari akaona kushingairira kwavaRevhi, akadzora ruoko rwake. Haana kuvaputikira, haana kuzovarova, asi akanga akatsamwa pamusoro pavo. Akatovimbisa kuti kana yasvika nguva yangu yekurova, ndicharova.
Ndarova munhu woga woga panguva yangu ndakati zvikanziwa haungaite kuti ndiregerere vanhu ava, nyangwe izvozvo zvamaita zvose izvi hazvina kukwana. Jehovha unorova vanhu nokuda kwemhaka dzavo, hazvinei kuti zvinononoka. Ehe, mungakwanise kusiyira nhamo dzenyu kuna vana venyu sekungosiyira kwamunoita urongwa hwenyu hwekuti vana venyu vanosara vachitambudzika imi mafa. Munosiyirawo zvivi zvenyu kuvana venyu zvamakapara imi. Ivo vanotsvakirwa excuse yekuti varobwe naMwari. Murikunzwa? Vanozotadzawo nekuti hapana munhu usingatadzi. Kana vatadza kudaro vanorobwa. Kana zvisina kudaro vanoshandudzira mamhepo iwavo kune vana vavo. Maona manje. Saka imimi munopota muchishandudzira mamhepo kune vamwe handi, kune mhuri dzavamwe, kwete kuvana venyu. Munoshandudzira mamhepo kune mhuri dzavamwe kuti vatambure handi, kuti vawirwe nemunyama. Asi munofanirwa kuziva kuti hazvina kubva pamhuri dzenyu, uyezve chivi ichocho hachina kuripwa. Mwaona manje? Chivi ichocho hachina kuripwa. Iwe uchazochiripira wafa. Ndozvakaipa kutumidzira. Ndozvakaipa kutumidzira chii? Zvinhu zvisina maturo. Kubata zvinhu zvemishonga izvo. Munofa mumwe nemumwe muchinamata muchiita sei, hakuna kwamunoenda. Zvinhu zvenyu zvinenge zvakakumirira. Muchingofa kudaro zvinenge zvakamirira vana venyu. Vana venyu vachazvipushira kuna vamwe. Ivo vana venyu vofa nokuda kwezvivi zvenyu. Havakwanisi kuzvisunungura pazvivi zvenyu zvamakaita. Muri kuzvinzwa? Kusara kwokuti kana patozowanikwa kumhuri yenyu mumwe unofira zvivi izvizvi. Maona? Imi pachenyu munofanirwa kutora mutoro iwo. Achitarisai kukura kunenge kwakaita mutoro wenyu. Vakawanda vasina mhosva vakafa nokuda kwezvamanga maita. Naizvozvo mutoro uyu unokwanisa kuenda kwamuri for generations and generations. Muchiripira chete zvamakanga maita. Makuri pane zvamakaitira vanhu vaya pamaidhileya mapanishment enyu. Muri kuzvinzwa? Ehe, asi handiyo nyaya yanhasi iyoyo. Tiri kutaura kupuhwa kwakaitwa Aroni uprista. VaRevhi pazuva iroro rekuti vakarwira Mwari. Nyangwe Aroni wakanga waita chinechi. Kunzi vaRevhi vakarwira Mwari ndopavakapuhwa uprista ipapo. Vakasarudzwa semhuri inokosha pakati pavanhu. Aroni wakanga wagara uchishandira Mwari. Maona? Aroni wakanga wagara uchishandira Mwari. Nezvose zvaakanga aita muIjipita nokufamba kwavanhu vachivatungamirira. Uprista hwakaiswa paari. Mwari akasarudza Aroni kuti ava muprista. Haana kusarudza Mozisi wakanga wakarurama. Wakasarudza Aroni. Mozisi akanga achiri kutungamirira zvake, asi wakanga waita samambo. Wanga wakaita semuprofita waMwari. Mambo nomuprofita. Wakanga uri mupristawo nekuti ndiye wakagadzawo Aroni pauprista. Muri kuzviona? Zvikazova kuna Aroni, Mozisi wakanga wakamira pamberi paMwari semuprista. Zvikazoendeswa kuna Aroni nemhuri yake. VaRevhiwo
havana kukanganwikwa. Hama dzana Aroni naMozisi vakanga vari vemhuri imwe chete yaRevhi. VaKohati, vaMerari, vaGeshomi havana kukanganikwa naMwari. Vakapuhwawo kuvaprista savaranda vavaprista kuti vavabatsire patende rokusongana, patabhenekeri. Vaprista vakanga vava nemajuta avo. Chakanaka ndechekuti vanga vasisashande muminda kana kuzvishandira ivo. Zvose zvanga zvakuitwa navaIsraeri. VaIsraeri vaipota vachibhadhara tekisi yavo nezvibayiro zvavaiunza kutabhenekeri, nekuti pakanga pane nzvimbo imwe chete yekupira zvibayiro zvavo. Vakanga vasaita sezvavaingoda kare, kuti waingoenda mumunda mako wonouraya mombe yako wopira kuna Mwari. Handizvo. Kana kuti waingokwira pagomo riri padhuze nawe, paruware rwuri padhuze nemusha wako, ndopawaibayira ipapo. Zvanga zvanzi zvose zvakuuya pamberi paMwari. Areka yaMwari yakanga iri mutabhenekeri, saka zvaiuya pamberi paMwari zvoiswa paaritari iri pamberi paMwari. Naizvozvo kana ukatadza, kana uchida kuyananisirwa, kana kungoda kungopawo Mwari nokuda kwomufaro, kana zviri zvemhiko dzako dzawakaita kuna Mwari, waingoenda kutabhenekeri wonopira ikoko. Chimwe chinhu chavaibhadhara vaIsraeri yanga iri chegumi. Chimwe chinhu chavaibhadhara zvakare zvakanga zviri zvezvitsva. Chimwe chinhu chavaibhadhara zvakare rwakanga rwuri rudzikinuro rwamatangwe. Zvose zvinovhura chibereko chaamai. Muri kupanzwa? Ndopane dangwe ipapo. Dangwe harizi kuna baba. Dangwe riri pana amai. Chavhura dumbu ramai, chatanga kubuda kubva mudumbu ramai, ndicho dangwe. Izvozvo zvaipirwa kuna Mwari. Zvezvipfuyo zvakaita zvipfuyo zvemafuro zvakaita sana mombe, makwai, mbudzi, zvaipirwa kuna Mwari izvozvo. Kozotiwo vana chaivo, vanakomana vokutanga. Kana pakatanga musikana, hazvina basa, musikana abuda zvake. Asi mukomana ndo raizova sedangwe. Matangwe akanga ari kuvakomana chete, anga asiri kuvasikana. Toenda mberi. Ndizvo zvavaipira izvo. Zvaiita kunge matekisi. Saka imba yaAroni, imba yaAroni yavaprista, yakanga yakuita kunge ruling class. Maona manje. Yabva pane munhu mumwe chete. VaRevhi vaizowanawo zvaisaririra zvakaita sezvegumi izvo zvaiuya navanhu. Asi rangarirai kuti chegumi chaizouya kwapera makore 3. Taisingangouya everyday. Kana kwapera makore 3, vanhu vaiuya nezvegumi vachizodyira zvimwe zvacho zvichisarira vaRevhi. Muri kupaona kama? Zvegumi zvaipuhwa kwapera makore 3. Zvakanaka hazvo. Seruling class yaiswa iyi, ndo zvinotisvitsa panyaya iyi yekuti vakanga vaitwa savatariri. Vatariri. Zvikanzi vakanga vakamirira paIsraeri zvinhu zvose. Kana vaIsraeri vakatadza, ivo vaita kunge ndivo vatadza. Chii chaita kuti ndivo vatadza? Nekuti ndivo vakanga vakafanirwa kuparidzira nekupindutsa vaIsraeri kuti vatevere Mwari.
Hapana muIsraeri wakanga usingazivi Mwari. Vose vakaenda pamberi pegomo. Vose vaiziva kuti chii chakanyorwa pamahwendefa. Vose vainzwa Mozisi achitaura murayiro. Asi zvakazosarudzwa kunzi imba yaAroni ive yavaprista. Zvikanzi vanotakura mutoro wezvivi zvavanhu. Saka kana munhu atadza, munhuwo njye, muprista atadzawo. Munhu unouya kuzoripira kune muprista. Muprista oita sei? Omuteurura kuna Mwari. Yakanga isiri muteuro yemuromo chete, kwete. Kana riri gwayana raiunzwa nemunhu kana mbudzi yokuti atadza, ropa rayo namafuta ayo zvimwe nguva ndizvo zvaingoenda chete paatari. Zvimwe izvi zvaidyiwa navaprista. Izvi kwakanga kuri kudya kutsvene kwavaprista, nekuti chaiswa paatari chave chitsvene. Maona manje, waripa kumuprista nekuti wanyangadza zita remuprista uri pamusoro pako. Asi takazvitarisa chaizvo kuti maprista ndiwo ainge anyangadzwa here? Kwete. Maprista ndiwo aitonyangadza vanhu nekusarayira vanhu zvakanaka. Asi kuna Mwari, Mwari wakanga wapa iri sebasa ravo rekuita kuti varayire vanhu zvakanaka nekuvazivisa murayiro nokuti vagare pana Mwari. Vaprista vaizovhengedzera vachitsawo nepavo nokuda kwenhafu dzavo, nokuda kwezvimwe zvinhu zvose zvavaita zvakaipa. Vakapedzisira varasha vanhu. Vakanga vangofunga zvekungodya matekisi chete, zvavanhu vanga vasina hanya nazvo. Basa raMwari vakanga vasina hanya naro. Muri kuzvinzwa ka? Kuzosvikira temberi iparadzwe naNebhukadhineza, chikonzero ndechekuti vaprista vakanga vatadza basa ravo. Kuzosvikira kuti areka yesungano itorwe navaFiristia, vaprista vakanga vatadza basa ravo. Kuzosvikira vanhu varohwe naMwari nenzira dzakasiyana siyana panguva yavatongi napamazuva aIsraeri, kwakanga kuri kutadza kwavaprista kudzora vanhu kuna Mwari. Vaprista vaya makada kunyatsotarisa kuno ruondo, ndivo vaitouraya vaprofita. Muprofita vauya kuzorangaridza vanhu kuti dzokerai kumirayiro yaMwari. Vaprista ndovakanga vane basa rekudzidzisa iro, rekuva vadzidzisi vemurayiro, vaiparidza. Ndovakanga vari vaSadhusi navaFarasi navanyoriwo, uyezve navamwe vaprofita vaibva kwavari. Vaiuraya dzimwe nguva, kana ukasataura zvinovafadza vaikuuraya. Chavanga vasingade kunzi vatadzi, nekuti vaizviti vatsvina pamberi pavanhu. Kana wakuti vatadza, iwe wakutengesa bhesi, waona, saka waikwanisa kuurawa. Wakuvhengedzera, wakukanganwa kunobva kudya kwako. Nekuti vanhu vakaziva kuti hamusi kuita basa renyu zvakanaka, vacharegedza kuunza zvipo kutemberi. Hongu vaitoregedzawo zveshurwa. Asi pana vamwe vanhu vakanga vari committed, vakaziva kuti vaprista ava havabatsiri, asi isusu tine obligation kuna Mwari. Havainamata. Vaiziva kuti kungopawo vaprista tingopawo zvedu, tingozadzisa kururama. Asi chiripo apa ndechekuti Mwari ndiye akati tipe vaprista ivavo. Zvavanoita neizvozvo hazvina basa, nyangwe maoko avo akasviba. Isu tichanamata kuna Mwari kuti taita chii?
pamakati tiite napo, Mwari ndiye aizotarisa ozoranga vaprista vaye. Ndonyaya yakanga ichitaurwa naJesu apa. Ndonyaya yakanga ichinetsa Jesu. Vaprofita vaya vatambotaura kuti vakanga vachirobwa nokuurawa, ndo vataurwa naJesu munyaya iyi, kunzi vaitumidzirwa naMwari kuti vazopuhwa mugove wake wezvemunda wemuzambiringa. Makatarira kuna Isaya, zvinonzi munda wemuzambiringa ndianiko? NdiIsraeri. Zvikanzi Judha ndiye muti waanofarira. Zviri kuna Isaya izvozvo, ndichazazva kuti probably pachapter 8. Muzambiringa uyu wakanga uri Israeri, ndo vakapuhwa mutemo naMwari vakava semuzambiringa. Asi munoziva muzambiringa wechipiri here? Muzambiringa wechipiri wakanga usiri nyika yose, wakanga uri munhu mumwe chete, chisingazofe, chisingazokoraptwe. Ndiye Kristu Jesu, ndiye muzambiringa wepiri. Hakuzi kuti anga asiri wekutanga, nekuti kunzi Israeri vanhu ava zvakanga zvichimirira Kristu, nekuti ndiye wakanga uri mumurayiro wakapuhwa kuvanhu ava. Muzambiringa wepiri uyu wandava kutaura zvangu, wakazosimwa naMwari ndiKristu hantu. Ndisaka tose tichinzi tiri maChristians, tiri chii isusu? Tiri matavi emuzambiringa. Makaenda kuna Johana, I think kunotaura zvakanaka pamusoro pemuzambiringa iwo. Zvichida kunana paanozviti ndini muzambiringa wazvokwadi. Saka isusu takafanira kubatira pana Jesu. Saka muchinzwa achiti Jesu ndiye unotiudza pamusoro peshoko rakapuhwa vaIsraeri. Jesu haana kuvandudza shoko rakapuhwa vaIsraeri. Kuita kwavaIsraeri kwaingotirakidza chete kuti Mwari aifunge chii namaitiro avo. Kana vakaita zvakashata vairobwa, kana vakaita zvakanaka vairopafadzwa. Izvo ndo zvatinofanira kutarisisa munhoroondo yaIsraeri. Hakuzi kuti hakuna nzira, kune nzira dzekuti zvavakanga vapuhwa naMwari zvaibatwa sei. Chingoti zvimwe zvinhu zvavanoita hazvina kunyorwa mubhaibheri. Asi isu tingazviitire zviri nani, tingazviitire zvakanaka, nekuti izvozvo zvakanyorwa mubhaibheri, nzira idzodzo dzakanyorwa mubhaibheri, tikadzishandisa tinenge tazadzisa kururama. Inzira dzinoshanda, hadzisi nzira dzakafa. Hadzina kufa nekuti Kristu wauya, kwete, wakatodzisimbisa. Zvakasara izvozvo izvo ndizvo zvatinotongwa pamusoro pazvo pabhaibheri roga rakangudai, kubva kwokutanga kwaro, pavhesi rokutanga raGenesis 1 kusvikira pavhesi rokupedzisira raRevelation. Ndo zvatinotongwa nazvo izvozvo, ndo zvatakapuhwa naMwari. Naizvo zvakanaka kuti tiite shoko rose ratinenge tichinzwa. Chinhu choga choga chakarayirwa chine mabhenefitsi acho, chine zvachinomiririra kuna Mwari. Pane zvinhu zvaanoda pazvinhu izvozvo zvaakarayira vaIsraeri. Isu tingatadza kuziva nokunzwisisa nokuona. Kuona hakuna kupuhwa vazhinji. Vazhinji vedu tiri mapofu. Mwari unototizarurira mbichana. Topota tichiona. Zvino kana uchiti kana wazarurirwa meso woona, wosendeka zvinhu zvezvi, hazvina zvazvinokubatsira. Hakuna kwauri kuenda nokutenda kwako. Kutenda kwako kwakarashika. Hausi kukoshesa kutenda kwako.
chaunenge wadzidziswa naMwari retainer, wochiita, uchapamirwa pamidzirwa pane zvinhu izvozvo. Kana uchiti wadzidziswa nhasi warasa ichi, wadzidziswa chimwe mangwana warasa ichi. Zvinhu zvaunga wafanirwa kubatanidza kuti uruke kutenda kwako, kwete juzi rakanaka. Zvino kana shinda isina kubatanidzwa ingaite juzi rapo. Ufanirwa kuruka kutenda kwako kuti kubude zvakanaka, kuve nesimba. Saka munoona kuti kutenda kwenyu kungava kushoma nokuda kwekuti zvamunopuwa munoita semunorasha, kana kurongedza pamubhedha, kana kurongedza, kana kungosiya pese pese zvinhu pamunenge muchifamba motadza kuziva kuti takaisa papi. Kwete, wakadzidziswa munamatiro nhasi, chengetedza. Wakanzwa inzwi rawaverenga rinokutaurira chimwe chinhu nhasi, chengetedza. Zvichida chitochinyora pasi kuti usazozvikanganwa. Mangwana zvichakushandira. Uchapfuura zvakawedzerwa ipapo. Kana usina kubata izvozvo nekuzvichengetedza, chauchapuhwa mangwana chichatadza kuve neminingi kwauri, kana kuti uchachibatira pamusoro zvisina kunzwisisa kwakakwana. Tiri muzambiringa waMwari, takafanira kubuditsa michero inoenderana nekuita sei, nekutendeuka. Michero inofadza ani? Baba, inofadza Mwari. Kana tichidya pana Jesu, kana tichimwa pana Jesu, tinofanirwa kubuditsa michero yakafanana neinobuditswa naJesu pachake. Ndopaanotitaurira paya wava kuenda kumusoro kudenga, waakuonekana nevadzidzi vake akati, muchaita zvinhu zvikuru kupfuura zvinhu zvandakaita ini. Muchaita zvinhu zvakawandisa. Rambai muchitenda. Zvikanzi ndokusiyirai murayiro uyu kwamuri, dananai. Ndopamakazopuhwa pisarema riya rokugara zvakanaka kwehama. Dhavhidhi uchitaura kuti zvakafanana nedova riri paHemo rinodzikira pamakomo eZioni. Zvikanzi zvakafanana nemaoko maropafadza aMwari akafanana nemafuta adirwa pamusoro waAroni, pamusoro pababa Aroni, anodzikira nevhudzi rake mundebvu dzake, kubva mundebvu kusvikira pamipendero yehanzu dzake. Mazviona manje? Iwe wakomborerwa nhasi neruzivo, mumwe wakomborerwa nhasi nechaziva, mumwe wakomborerwa nhasi nechimwewo. Aiko kunzi taiuya pamwe tose tichibatanidza ruzivo rwedu, tichidzidza kubva pane mumwe nomumwe. Taivaka imba yakakura. Kutenda kwedu kwaiwedzerwa zvakanyanya. Rangarirai kuti kutenda kwenyu makapuhwa chinhu chekunzi muzive muite, munofanirwa kugara muchichiita. Kusvikira manzi kwete, chiregedzai zvenyu kuita izvozvo, kana kuti zvanzi muri kuzviita nenzira isiri. Tiri muzambiringa waMwari. Muzambiringa wokutanga wakauraya vaprofita vaitumidzirwa kwavari. Wakapedzisira wauraya naJesu Kristu mwanakomana waMwari. Zvakanga zvakanyorwa mumagwaro izvi. Asiri chinhu zvanga chiri kunze kwemurayiro namagwaro. Zvinhu zvakanga zvakatonyorwa kunzi vanozouya vazive kuti mwanakomana waMwari uchaurawa nowokwake. Asi zvakaita kuti vabva vavharika maziso
nenzeve dzitadze kunzwa, vakatadza kuziva Kristu akanga ari pakati pavo. Vakamuvenga, vakamuitira godo, vakamuuraya. Vakaudzwa pamusoro pazvo, vakaita hasha dzisingaiti. Vakada kuuraya nevaitaura zvinhu izvozvo. Ndopakanzi vana Kristu munovakira matumba vaprofita vakaurawa namadzibaba enyu. Ngatipachenjerere ipapo kuti tinokwanisa kunge tichivakira dumba, tinokwanisa kunge tichivakira a grave raKristu, ndingariti chiko. Tinokwanisa kunge tiri kuvaka guva raKristu isu tichifunga kuti tiri kuita zvakanaka. Muri kupanzwa kaipapo? Zvinoitika chaizvo. Tichizadzisa zvinenge zvakaitwa namadzibaba edu maIsraeri. Tichiramba Mwari, tichitomuramba Jesu. Naizvo zvakafanira kuti kana tichinzwa manzwi aJesu tinyatsoteereresa. Musazoti kana maverenga zvataurwa naJesu mumagospera ndomuna Jesu ati, mozobuda zvenyu makunoverenga kuna vadzidzi uko, moti vadzidzi vakati. Kwete. Mataurirwa naKristu kunzi itai izvi, moita izvozvo. Hapana Kristu paaizokunyengedzerai kana kukunyeperai uzozvipa kuvadzidzi vake. Muri kuzvinzwa? Hapana Kristu paaizokunyengerai kana kukunyeperai uzozvipa vadzidzi vake. Hazviitike izvozvo. Zvamakapuwa naKristu first, zvimwe zvozotevera. Kristu ndianiko anokuudzai kuti ndakabva kumurau navaprofita namapisarema? Zvikanzi ndokwandakabva, ndo baba vangu namai vangu ivavo. Saka zvokwadi kana tichiverenga nhoroondo yeOld Testament, ngatitsvagei Kristu. Ngatitsvagei Kristu. Nokuti ndokwaakabva. Ndozvaari. Shoko rakapuhwa nengirozi, shoko rakapuhwa navaprofita iroro, richibva kuna Mwari. Ndokwakabva Kristu. Zvaitokwanisa kuti tisina gospel, tisina nyangwe navadzidzi, taikwanisa kutonyora magospera kubva pashoko iro. Asi zvaipuhwa kuna vashoma kuti vanzwisise izvi. Zvakanga zvisiri zvavanhu vose. Isu takatsanangurirwa naKristu, nekuti wakanzi uchauya kuzotsanangura zvose kuti vanhu vazive nokunzwisisa. Musarambe kunzwisisa zvinotaurwa naKristu. Ndiye nzira noupenyu. Ndiye muzambiringa wazvokwadi. Zvikanzi davi risingabuditse muchero wakanaka, rinorashirwa kuili, rinodimurwa, rosvava, rozounganidzirwa nokukandwa kuchoto. Ivai madavi anobuditsa muchero wakanaka. Zvino Mwari waichema achiti, nhai vanhuwo nditaurirewo pamusoro pemuzambiringa wangu. Neni handina kusema muzambiringa wakanaka here? Ko zvino zvawava kundibuditsira mazambiringa ebundo, mazambiringa anovava, muti wandakatima ndichiti muti wakanaka. Nditongerei pakati pangu nemuzambiringa wangu. Ndopamuri kunzwa manzwi aya ari kutaurwa naKristu, achibvunza kuti ko zvino
Kana muridzi wemuzambiringa, muridzi wemunda adzoka, munofunga kuti achaitira sei vanhu ivava? Ndinofunga kuti kutaura kwandaita kuti kunotsanangura nyaya yose tisina kupinda mushoko vhesi by vhesi. Asi ratidza tingoona kuti pane chimwe chinhu here zvatingadai tacharikira. Ratidza kunzwisisa. Zvino akatanga kutaura navo nemufananidzo achiti, mumwe murume akasima munda wemuzambiringa. Ndiani murumewo? NdiMwari pachake. Asi kana tichitaura kuti ndiMwari, inokwanisa kunge ari chimuprofita, inokwanisa kunge ari chingirozi yaMwari. Vanenge vakamirirani? Mwari. Zvikanzi akakomberedza noruzhowa, akachera gomba rechisviniro. Muri kupanzwa? Zvikanzi akautora kubva muIjipita akauchengetedza muzambiringa wake, akavapa nyika yekugara, akavarwira kune vavengi vavo vose, akaparadza vahedheni vakanga vari munyika yeKenani, wakavapa nyika yeKenani seyavo. Wakati, inini ndichava Mwari wenyu, imi muchava vanhu vangu. Ndichakurwirai pahondo dzenyu dzose. Ndoruzhowa rwake. Zvikanzi akachera gomba rechisviniro chewaini uye akavaka shongwe yokurinda. Kugomba rechisviniro chewaini ndereiko? Nderekuti kamuchero munenge muchibuditsa kuna Mwari. Ndava munotana mazambiringa, moaisa muchisviniro moskwiza pobuda juice. Saka ndozvinonzi imi buditsai michero inoenderana nekutendeuka, mazwi aJohani Mubhabhatidzi. Zvikanzi imi makati makatendeuka kai, makati mava kuda kwaMwari, mava kuda kwava Jesu. Imi ndimi muchaskwidzwa kuti mubuditse muto wemazambiringa. Muri kuzviona? Michero yenyu inenge yakafanirwa kunge yakanaka. Tarisai chinechi. Muchero ndechekudya. Muto wamazambiringa ndowokumwa. Pane chokudya, pane chokumwa. Ndomufananidzo uripo pazvinhu zvose. Nyangwe pamipiro yataipa kuna Mwari, paibudiswawo zvekudya nezvekumwa. Dzimwe nguva taipa nezviyo zvakatsetseka, dzimwe nguva tichipa zvimakeke, dzimwe nguva tichipa chingwa inenge ichiteverana nenyama yatinenge tapa iya, nechipfuwo chatinenge tapa chechi. Ropa raenda kuna Mwari, hatidye ropa isu. Namafuta aenda kuna Mwari, hatidye mafuta isu. Nyama ndiyo yaenda kuvaprista, upfu hwaenda kuprista, humwe hwaiswa paarita wopiswa, ndi unenge wakasanganiswa neincense. Nechinodururwawo chaenda kuvaprista chonomwiwa. Saka pakusvinwa kwamazambiringa panobudisa chokudya nechekumwa. Zvikanzi chokumwa ngachive chinonaka. Kubva pane mazambiringa anenge apreswa aya, anenge asvinwa. Makuzvinzwa ka? Makabudisa mazambiringa anovava, muto wacho haumwike, ndoatinoti mazambiringa ebundo iwo. Kubuditswa kwemuto wemazambiringa kunoreva utsvene hunenge huchibva mune chakanaka.
Utsvene hunobva mukururama. Hakuna utsvene kusina mukururama. Mukuona? Mwari pachake akarurama, mutsvene. Imi makaita zvinhu zvakarurama nguva dzose, munobuditsa utsvene kubva pamuri. Mungaita chinhu chakarurama dzimwe nguva, asi hazvirevi kuti mune utsvene. Asi makaita zvinhu zvakarurama nguva dzose, mava neutsvene. Ndozvatinotarisira. Ndozvinoreva kusvinwa kwamazambiringa. Ko akavaka shongwe yokurinda. Shongwe yokurinda ndeyechi? Ndo mashoko amunonidha kuti muve makarurama. Inonzi watch tower pachirungu. Yekuti kana munhu achiuya kumuvengi ari kure munoona, kana hondo ichiuya kubva uko munoiona, mufanira kugadzirira hando. Watch tower. Naizvozvo tinodzidza nokunzwa nokuona. Takadzidza mashoko aMwari. Kungoadzidza tinenge toona nokuziva nokufanira kupredicta zvinhu zvisati zvaitika. Murikunzwa? Kana tadzidza zvinhu zvaMwari tinokwanisa kunzwa kuti munhu uyu ari kutaura zvisina maturo, ari kutaura heresi. Uyu munhu ndewaSatani chete uyu. Kana matauriro ake apinda panapa achiti tinoziva sei kuti kune hupfeve? Tinoziva sei kuti munhu ari kuita zvechihure? Tinoziva sei kuti munhu uyu munyepi? Munhu unoda kuuraya? Nokuda kwekudzidza mutemo, tinenge tadzidzisa nzeve dzedu kuti dzinzwe nemwoyo wedu. Kana mwoyo wedu wakadairira kushoko iro, chinhu chakaipa chakasvika pedyo, tinokurumidza tachiramba. Chinonetsa nzeve ndechekuti dzimwe nguva dzinofarira zvinhu zvanadzo. Kana mwoyo wedu usiri right, usina kugamuchira shoko raMwari, tingafarire zvinhu zvinenge zvichitaurwa zvisina maturo. Asi kana uchifarira shoko raMwari, unokurumidza wadhisimisa. Unopedzisira usabate zvimwe zvinhu. Kana kuona bhora chaiko unopedzisira usaona. Kana kunzwa mumhanzi yamaartists edu vanenge vachingoimba zvavanoimba. Kana kuona mufananidzo paTV imwe unenge usisaona. Zvinenge zvakutongoti zvakakuda kutanga kubuda wobva watosvicha off, nekuti uchaziva kuti zvichateera ipapo ndezvegehena. Maona manje. Watch tower, shoko raMwari. Kuziva murayiro neshoko raMwari. Handembera, tisina nguva yakareba. Ipapo akauchengetesa kuvarimi. Varimi tatichi? Vaprista. Zvikanzi iye akaenda parwendo. Wakasiya wagadzira zvinhu zvake in order. Maona. Akasiya aisa vaprista panzvimbo, akavapa shoko rake, akavasiya akapa mutemo yose yokuti kana chinhu ichi munoita so. Zvibayiro zvinoitwa so. Panguva yegore akati munoita so. Mukuona manje. Vakasiya vapuhwa zvose. Vakazotadzawo zvavo, asi vakanga vapuhwa zvose. Zvanzi pakukohwa akatuma muranda kumuchengeti womunda kuti andotora kwavari mimwe michero yomunda wemuzambiringa. Angatume vanhu kuti vandotora michero yemunda wemuzambiringa, akasvikowana kusina. Nekuti varimi vanenge vasina kuita sei? Vanenge vasina chavarima. Asi apa ndoda kuti ndikutaurire chimwe chinhu.
Zvaari kutarisira apa ndizvo zvakanaka. Ari kutarisirawo muunzonzo, ari kutarisira panguva, nekuti zviri kunzi pakukohwa. Pane nguva dzaanotarisira. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo kana tichiti maFeast of Tabernacle, zuva rekuyananisira, zuva rehwamanda, yes, harina kumentionwa zvaro mumafeast, but tinotarisira, anotarisirawo futi ipapo paPaseka, pamutambo wezvingwa zvisina mbiriso, paFeast of Weeks, anenge akatarisira panguva idzodzo kuti pane chimwe chinhu chandichawana chinenge chiri in accordance neshoko randakapa vanhu. Naizvozvo hazvisi zvokungoverenga tichingoti taverenga tafura taziva nhoroondo dzavaita. Kwete, nzwisisai kuti chii chiri kudiwa panguva iyoyo, muite chinhu ichocho, mugoona mibayiro yenyu inobva kuna Mwari. Imi munenge maripira penyu, ndozvamakafanirwa kuita, kuripa, nokuti munda hauzi wenyu. Makasaurima munotorerwa, makasabhadhira matekisi munotorerwa. Itai zvakatarwa naMwari, musiye muti taita nepedu. Pane mabhenefits anouya kwamuri imi pachenyu, nyangwe zvazvo muri kuripira kuna Mwari. Zvakafanana nevanhu vanobhadhira matekisi avo, tomboti vanobhadhira maretsi avo kukanzu, vachatarisira migwagwa, vachatarisira service delivery, vachatarisira nzvimbo dzakachena, vachatarisira kuti zvavanenge vachikumbira zvichaitwa nemari yamunenge maunganidzira kumaretsi. Hazvisi zvongobhadhira vashandi vekukanzuru chete, pane zvimwe zvinhu zvinoitwa nemari inenge ichiunganidzwa. Kuti kutorwa kwemabhini, mvura kuti inenge ichiuya, kuti siweji inenge ichishanda zvakanaka, kuti mapakisi enyuwo anenge akamentenwa zvakanaka, kuti mutaundi kana muchipinda munenge makachenawo, kwete kuti munenge mungone dhasiti nemavhu pose pose mumugwagwa mune tara, funge zvinoita muHarare muya. Hapana chinotsvaira, hapana chinonhonga mapepa. Mapepa anenge achingoti kunguru. Makatoshaya mapepa motopenga kuti mapepa aenda kupi nhasi. Kumaghetto uko, manapukeni, nhunzi, makoma, marodhi, maburi, hobho, haifambike. Utopinda murodhi yacho uchitarisa sho panga pane tara, wotosema kuti panenge pane munhu une ganda rakarwa nedenda risingaiti. Pay your rates to the Lord. Bhadharai muripo yenyu. It's funny kuti zvandiri kutaura kaizvi, zvandiri kutaura izvizvi, makaenda pamusoro wenyaya unotevera munotaurwa nezvekuripira kuna Kesari. It's very funny. Muri kuzvinzwa? Mwari unotarisira kuti mumuripire zvinhu zvake. Musakanganisa, musaite nezvamunofungidzira imi. Zvakangonyorwa mubhaibheri zviri plain, zviri simple, mozvitevedzera. Hanzi asi vakamubata, vakamurova, vakamudzosa asina. Vaprofita vakanga vakubatwa nokurwa vasina chinhu. Vakatuma mumwe muranda wakarova murume uyu mumusoro, vakamunyadzisa zvikuru.
akapamazve kutuma mumwe, uye uyo vakamuuraya. Murudzwa zvikuitika, munogaina confidence yekuita zvakaipa nekuda kweneglect. Munopedzisira mazvisimbisa kuti hatitombofanirwa kuita zvinhu izvozvo, nokuti pamama makanzi uyai papaseka kwemazuva manomwe enguva yemutambo wezvingwa zvinambiri, hamuna kuzviita. Mukanzi uyai pamatabhenekeri, hamuna kuzviita. Mukanzi uyai pazuva rekuyananisira, hamuna kuzviita. Munopedzisira musisina kana horidhe yamunobata, nekuti pamasabata chaiwo amunonzi uyai pasabata yoga yoga kwandiri, hamutoita. Makatozvigalvanaiza kudhara kuti izvi zvakwamwari hatiiti, hatibati. Ndozvakafanana nekuuraya vaprofita zvekutaura, nekuti shoko rakauya navaprofita kare. Shoko rakauya navaprofita, mumwe nemumwe achitaura zvakanga zvataurwa naMwari. Zvimwe chetezvo, chengetedzai masabata, chengetedzai masabata, chengetedzai. Hakuna kana one wamakateerera, makauraya vese. Ndokutaurwa kwazvino. Kusateerera ikoko ndokuuraya kwacho. Zvanzi naKristu, zadzisai chero chamadzibaba enyu. Chingoitai zvaingoita madzibaba enyu, kuuraya izvozvo. Musvike nepaya vaiuraya napo, mupembere. Zvanzi pokupedzisira akatumidzira ichi, akanzi akatuma vamwe vazhinji vaprofita, vamwe vakarova, vamwe vakauraya. Akanga asara nomumwe chete wokutuma, mwanakomana waaida kwazvo. Zvikanzi aiwa, ndakutuma riri shoko rangu pacharo. Mudyi wenhaka yangu. Zvikanzi ndakutuma shoko rangu pacharo, rakaita nhaka yose, rakaita nyangwe nemi, rakauya asi takariteerera. Pane zvizhinji zvarakataura zvamusingaita. Munongoti Jesu Jesu zvenyu. Naiye Jesu anokubvunza kuti sei muchingonditi Jesu Jesu, muchingonditi Ishe Ishe, musingaiti zvandinenge ndakuudzai kuti muite. Zvikanzi hamuoni here kuti vanhu vemunyika umu vanoti Ishe Ishe kuna mabhosi avo, vanoita zvinoitwa namabhosi avo. Kana imi kumabasa enyu munoita zvinotaurwa namabhosi enyu. Zvino kana ndichikutaurirai zvokuita ini muchiti ndiri Ishe, ndiri Mwari wenyu, sei musingaite zvamundinotaura? Mapawa akaipa, mapanzwisisa. Chinzwai zvakaita vachengeti vomunda kana kuti varimi vasina kururama. Zvikanzi asi vachengeti, zvikanzi akanga asara nomumwe chete wokutuma, mwanakomana waaida kwazvo. Akamutuma kwokupedzisira achiti, vacharemekedza mwanakomana wangu. Last straw, kunzi havachangoremekedzawo mwanakomana wangu. Saka takapuwa Jesu wokupedzisira. Kune dudziro dziriko dzavaranda vaJesu, dziriko. Nesu tinopa dudziro dzatinopa. Hakuzi kuti dudziro dzedu dzinopfuura dzavaApostori, hadzipfuuri dzavaApostori. Asi Jesu ndiye wokupedzisira, the last reference. Mukunzwa? Kune zvakanga zvakapuwa zvose kare. Zvikanzi asi vachengeti vakataurana vakati, uyu ndiye mudyi wenhaka. Jesu ndiye muridzi wenhaka yose kare. Nekuti zvinonzi shoko rakataurwa zvikavapo. Uyai ngatimuurayei, nhaka igova yedu. Saka zviri kunzi chii? Kana Jesu ari mudyi wenhaka, kana ari yenhaka yacho, kana shoko rakataurwa zvichinzi zvose zvikavapo, zvinorevei zviri kutaurwa naKristu izvi? Zviri kunzi uyai ngatimuurayei, nhaka igova yedu. Blasphemies.
Ndozvazvinoreva. Zvinoreva kuisa shoko nepenyu. Makadzidzisa dzidziso isina maturo. Makaramba zvakataurwa naMwari makaisa nepenyu. Makaramba shoko raMwari makaita zvemufungo yenyu. Ndokutora nhaka kuti ive yenyu. Hazvinei nematrinkets. Hazvinei netemberi. Hazvinei nenyika yeIsraeri. Nhaka iri kutaurwa apa ndezvekunzi makarova shoko. Makarirova nesando. Makaita chifananidzo chamunoda. Muri kunzwa? Ende zvinoparidzwa naKristu over and over and over again mugosperi rose. Ndonhaka iri kunzi makaparadza. Makarova Kristu pachake. Makamuuraya. Mauraya shoko raMwari nokuda kusariteerera, nokuda kwekusaita zvinhu zvarinoreva, zvarinotaura. Naizvozvo nhaka yava yenyu. Makungoita zvamunoda zvino. Maita savaprista vaya vakauraya Jesu pamuviri, vakauraya vaprofita vaMwari pamuviri, vakavavagira makuva. Zvikanzi vana vavo vakati, dai takararama pamazuva amadzibaba edu tingadai tisina kubata vaprofita. Chisandukai muite zvakataurwa naMwari. Kana musina kuita saivo, kana musina kuita samahipokriti iwavo, kana musina kuita savaurayi ivavo, chiitai shoko raMwari mutaure, muite zvarinoreva. Hanji saka vakamutora vakamuuraya vakamurasira kunze kwomunda wemuzambiringa. Zviri kunzi chii apa? Jesu makarasa kudhara. Zvamuri kudzidzisana mukati memakereke enyu izvo hamene kuti idhokutirina yakaita chii. Makaramba Jesu kare kare. Ndozviri kutaura. Makaramba shoko raJesu, makaramba gospel, makaramba murayiro yaMwari, makaramba navaprofita, makaramba namapisarema ake. Muri kuzviona kamanje? Saka zviri kunzi wakandirwa kunze kwemuzambiringa, kumunda wemuzambiringa. Jesu araswa kunze. Mane muzambiringa wenyu wamakagadzira moga. ZvaJesu hamuchada. Hamuchada kuzvihwa. Hamuchada kumunzwa kunzi ariko. Munongoramba muchiti Jesu Jesu zvenyu muchitambira muri muye, but kusina muzambiringa pasisi. Zvenyu zvamaitiro enyu. Okay, that's fine. Zvino muridzi wemunda wemuzambiringa achaiteiko? Ndopamuri kunzi chenjererai apa. Chenjererai. Marasa Jesu kaka. Marasa Jesu, saka chii mugove wenyu chii? Handidi kududzira mugove, zvifungirei kuti mugove wenyu kana marasa Jesu chii. Muzvifunge panyama mugozvifunga pamweya zvakare. Zvino muridzi womunda wemuzambiringa achatiiko? Achaiteiko? Achauya agouraya vachengeti vaya vomunda, agopa munda wemuzambiringa kuna vamwe? Ko, hamuna kuverenga here rugwaro urwu runoti dombo rakarambwa navavaki? Ndiro rakava musoro wekona. Ishe akaita izvi uye zvinoshamisa pamberi pedu. Ko, dombo rakarambwa navavaki ndiripi? Isu tiri vavaki, mumwe nemumwe anovaka temberi yake. As a collection tinovaka temberi yaMwari. Temberi yaMwari inovakwa mukubatanidzwa kwetemberi dzakasiyana siyana dzedu dzinenge dzine mweya waMwari mukati.
Zvinotangovakawo zvidziro zveduwo zvisina mweya waMwari mukati. A collection yezvinhu izvozvo chii? Hapana. Ndiyo yamunoti iya, any number times 0 is equal to 0. Ndizvo zvamunenge muchiita. Zvinonzi zvinopuhwa vamwe izvi. Generation after generation munosandurwa. Zvikanzi unoita intervention yake the third or the fourth generation. Ava vamwe vese generation 1, 2, 3, H4 varasika havana basa. Asi kana kwakuuya vanotevera anobva atanga kutaura zvakare kuti izvi ndo zvandinoda izvi. Kuna vatsva. Imagine. Generation after you haina basa. Generation after that haina basa. Generation after that haina basa. Generation after that haina basa. Zvizukuru zvako zviri kuendeswa kugehena izvi nokuda kwekusateerera kwako. Dzimwe dzinorasika dziri chechi. Amwe anorasika ari maguta. Dzimwe dzinorasika dziri nyika dzose. Kurashika chaiko. Asi God will always provide an intervention. Vagomuramba futi ivavo vaanenge aintavhina agovarashira futi kugehena. Dombo rakavakwa rambwa navavaka. Dombo chii? Dombo ishoko kana ndomurau. Dombo ndomurau. Hanzi murau wakarambwa navavaki. Tinovaka temberi yacho tisina murau. Areka yacho inenge ine chii kana tisina murau? Yatiri kuvakira temberi. Ine chii areka yacho? Ine mudonzvo waro. Ugova woga mudonzvo waro urimo. Wakabumbira wakaita sei? Munenge muchida chii? Mana hakuchina. Mana yakapedzera kunaya kare kare. Zvichida mudonzvo ndiwo wangadai watozvara. Saka manje zvakanzi pakanga pasina mudonzvo, pakanga pasisina hari yemana, pakanga pasara mahwendefa omurayiro oga. Zvino makaramba madombo iwawo. Zvino makaramba dombo iroro. Muchasareiko muareka? Muchatozviziva zvamunoda imi moga. Nzvimbo tsvene ichi hakusina nzvimbo tsvene. Temberi yaDurungunda iya haisisina basa temberi yacho. Yangoimbawo zvayo. No. Hapasina utsvene. Kana vakafa vangatoiswa zvavo muareka iyo hazvina basa. Kana mabondo avakafa kudhara angatoiswa muareka. Munobva manotora zvinhu zvenyu zvekuromba moisa imomo. Hanzi Ishe wakaita izvi. Hanzi uye zvinoshamisa pamberi pedu. Kuti murau hausanduki unongoramba uriko nokusingaperi. Hakuna chinhu chatinozvisa isusu chinogamuchirika kuna Mwari. Zvaakaisa iye ndozvatinofanira kugamuchira isusu. Mukunzwa? Kana tikaita zvinhu izvozvo tagamuchirika kuna Mwari. Ipapo vakatsvaka nzira yekumusunga nayo nokuti vakaziva kuti akanga ataura mufananidzo uyu pamusoro pavo. Vakatozviziva zvavo. Asi vakanga vachitya vanhu vazhinji saka vakamusiya vakaenda. Amen and amen. Naizvozvo saka tikutaurirai kuti chengetedzai murayiro yaMwari. Zvikanzi ndini Mwari wako, usava navamwe vamwari kunze kwangu. Chavakaisa muareka yemwoyo wako chii? Mune chii muareka yemwoyo wako? Mune murayiro yaMwari here? Usazviitire zvifananidzo.
kana kuzvipfugamira kana kuzvinamata. Muri kuzvinzwa? Zvamaisa muareka muya, muri kuzvipfugamira izvozvo here? Kana kuti muri kupfugamira zvakaiswa naMwari? Makanzwa zvichinzi ndinosumudzira maoko angu kune shoko renyu, ndinonamata murayiro yenyu. Makanzwa mapisarema achitaura kudai? Zvino kana musiri kunamata mirayiro yaMwari neshoko raMwari, muri kunamata chii? Zvamakaisa mogaka. Ndo zvifananidzo izvozvo. Itai kuti zita raMwari wenyu rikudzwe. Usareva zita rako raMwari pasina. Kana uchiti Jesu Jesu usingamukudzi, zvinorevei izvozvo? Musingaite zvaanoda kuti muite, zvinorevei? Kana muchiti Mwari Mwari musingaite zvaanoda kuti muite, zvinorevei? Ndokumukudza pasinazvo. Zvikanzi handiregere kurova unondikudza pasina. Saka mubayiro wenyu uchauya, shamhu ichauya, zvatataura zviya, kunzi ndicharova panguva yandicharova wandinoda. Zvikanzi zvivi zvenyu handikanganwi, kwete, kana mukanditadzira ndichakurovai. Mucharobwa naMwari. Ameni. Chengetedzai maSabata. Rangarirai zvatanga tichitaura nazvo pamusoro pemaSabata, kuti kuita zvaakatema nezvaakatonga ndozvatinofanira kuita. Hatiite zvatinoita mufungo yedu nokuramba zvaakatema nezvaakatonga. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika yaunopihwa naMwari wako. Makakudza vaIsraeri here? Vakudzei. Kudzai zvamakapuhwa kunhoroondo dzakapera Old Testament. Munyatsoongorora mafambiro amadzibaba enyu maIsraeri, nekuti ndo mafambiro mamwe chete amuri kuita imi. Zvikanzi vaprista vaikudza madzibaba avo, vaikudza. Vaiita zvimwe chete zvaiita madzibaba avo, zvokuuraya vaprofita izvo. Zvino kana takadzidza kuti vaIsraeri vaiita zvinonyangadza, ko tadii kukorekta isusu kuti tisaite zvimwe chetezvo? Takudza vabereki vedu, asi taona mamistakes avo tikagadzirisa. Hatina kuvarashira kure kuti vaIsraeri vanobhowa. Rabbish yevanhu toita zvinhu zvimwe chete zvavaingoita izvozvo. Hazvina zvazvinotibatsira. Hativakudzei, hativaverengei, hatinzwisisei nhoroondo, tokorekta zvavanenge vachiita. Zvikanzi usauraye, usauraya vaprofita, usauraya vaprista, usauraya vaIsraeri, usauraya Mwari, usauraya murayiro wake, usauraya shoko rake. Usamubire nokuregedza kuita zvimwe zvinhu zvaakatema nezvaakatonga. Usaita upombwe hwokukudza zvinhu zvenyu zvamunenge muchiita zvenyika izvi, mozvisanganisa nezvinhu zvaMwari. Munomunyangadza, munomupa AIDS nesiki nesyphilis nezvirwere zvose zvapabonde zvamunongoparadzira. Musareva nhema, false doctrine, heresy, kutaura nepenyu shoko raMwari. Musaita rushiwa. Mwari akakupai zvinhu izvi kuti mumuitire. Musaita kuti muzvikudze imi pechenyu. Itai zvinhu zvokuti Mwari ndiye anokudzwa. Kuri kutora zvinhu izvi zviri kuita zvenyu seruchiva rwakaitwa navarindi vemunda vemuzambiringa. Vakada kuita munda wavo. Musachochore. Murangarire mashoko iwayo.
murangarire chidzidzo ichocho. Haiwa Mwari, tinokutendai neshoko renyu raMatipa, nedzidziso yaMatipa, nebetsero yaMatipa, neropafadzo yaMatipa. Mwari makanaka. Tingauya nechiko muri Jehovha Mwari wangu? Tingakutendei nei? Tingakunamatei nei? Namaoko edu aya here? Nemwoyo yedu iyi? Kuingagamuchirika kwamuri here? Neufeve hwatinahwo? Nezvimwe zvatinokudza zvinokunyangadzai? Haiwa Mwari, tibatsirei kutidzora kwamuri. Imi munoranga nekuregerera. Hamutirove zvakafanira zvivi zvedu, Jehovha Mwari wangu. Munotirova zvishoma. Muri Mwari makanaka, une tsitsi, une unyoro, unononoka kutsamwa. Unorova vana nekuda kwezvivi zvamunzi baba avo. Mwari mune nyasha, mune ngoni. Ndinochema pamberi penyu navanhu vose vandinavo nhasi, vaunganira kwamuri kuti vanzwe shoko renyu. Tiregererei Jehovha, tiri varanda pasina, tiri vana vanorasha mwero. Haiwa Mwari, ngaatitungamirire, ave nesu, ativhenekere, avhenekere pashoko redu, tiwane makutsikiro akanaka kubva zvino kusvikira tichisangana zvakare. Ndini wenyu muparidzi anoti amen and amen.